Muzukuru agezera pazambuko asudza kuonerwa apanzi gogo inda uri pazambuko ndotaura zvauri ndizvozvo ndando zvawauya kunonopemba kana kunonotsvaka kuti nzira yedu itiitire zvakanaka. Mushamenyu makafumuka vazukuru. Ashwa tatetange marombe kitange zviwani zvisina kana kutokwana. Imi vazukuru muri watenda asi muchifamba munonzi mune chinhu chinokuteerai chinoziva zvose zvamuri kuronga netsanangudzo dzamunopiwa kana kuvaprofita. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Zvakanaka vazukuru ngatikwazise tete guru. Tateguru ise maoko makadiko tateguru aiwa ndiri mafara muzukuru wangu tiripo makadiwo kwakadi kumepo ndereka muzukuru tinotatarira naro aiwa tinotenda ndauyawo nevazukuru ava vakaridza howi nekuda kwenhamo nematambudziko zviri kunetsawo mumusha mavo saka muona ndauya navo kuno aiwa harina rakashata muzukuru tinotenda vavenyu vazukuru ava aiwa rakanaka tinotenda kuti rinotendwa vazukuru kutsika mukati medare unotsvaka ruyambudzo zvino munoda kuti mutevere manzwa achava achikurukurwa nematare enyu pamunenge marasana napo makasununguka kubvunza kuti muzive kuti kunzi kudini madziteteguru enyu handiti rakanaka vazukuru vangu harina rakashata Tinotenda vazukuru zvatina teteguru pamunenge musina kunzwisisa munenge muchibvunza makasununguka kubvunza. anda nyakasikana kondoro huru yenyika rakanaka. Zvinotoda kuti muteerere manzwa anda nzi ndigozokukurukurirai nemadziteteguru enyu vazukuru vangu. Nanga ndiri muchivare chenyu iyemi zvamauya moga kudaro vamwe varipi wacho tingakuti hawana shungu nazvo nekuti havatendi mazviri kuti zvakanaka. Ndangobvunza chete muzukuru hawakwanisi kuva wachitenda matare ndesaka vasina kuuya sezvo emi muri Mapostori ke. Zvakanaka harina rakashata muzukuru wangu. Dzudzo namuna matambudziko amatarirana nawo aita kuti mufambe muzorangana kuti tamhemhaira taenda apa tichitsvaka rugare kana kuti ruponeso kuti tirarame zvakanaka asi chatakohwa kwatiri kuenda hakuna. Saka mataiwa rega tirinzunzutsira kunonopinda mukati mematare tigozonzwawo kumadziteteguru kuti nhau yedu iri papi. Ndaimi mose munenge muchiti muri kutenda tiri watendi. Saka pekutanga kunonoti apa ndo patiri kuenda kunonobata tinopashaya. Asi kuti tichirangana chinhu chimwe chete chigone kufamba takakoniwa nhau iyoyo. Asi ndikuda kuti muteerere vazukuru wangu wakatangira mawambo enhau yenyu kuti tisvike kwatasvika nhasi.
kuri kuita kuti vapwere ava vazochema vachiti imi vakuru honai karuraramo rwatinarwo makuva anongodyarwa rushambwa hatina chatinoita chinobuda pakati pekurarama kweupenyu zviroti mhepo inenge ichiteerana navo vanosunga dzimba dzichiparara zvisina kwazvinenge zvichienda kuroti vanenge vakapiwa urombe hwekuti vararama nahwo nekuda kwematambudziko aripo pakati penu. Asi dare riri kutaura mazwi ekuti nhau iyi yemagarira pano vazukuru inhau yakambokurukurika kumashure kuvakuru vedu vakarowa vakatsakatika asi takasara takati sevakaipara mhaka nevakaita izvi zvivare izvi vakarowa weiziva vacho vazhinji vacho vakarowa kureva kuti hakusisinai mumwe munhu ariko anokwanisa kuona kana kumira akatarisa nhau iyi. Isusu hatina chatinoziva taakurarama upenyu hwedu nemhuri yedu takati tiriko kumasove asi tine nhau yemhepo yemumusha yatakambonzwa ichikurukurwa nezvayo kumashure asi hatina kati ngatiigarirei pasi tigadzirise nhau iyi. Muri kuiziva nhau iyi? Zvakanaka vazukuru, teteguru vari kuti mumusha menyu mune mhepo yakonzeresa matambudziko akonzeresa kuti muzombofamba futi kuti muzvitsvage kwakawanda handiti? Kana chiri chokwadi munobvumira pamunenge musiri kupanzwisisa munokwanisa kuramba kuti anotetegura apa mabotsa asi kana muchinge mazwisisa kuti ichokwadi ichi munobvumira kuti dare rifambire mberi. Tichikumbira kuti tizive kuti noti dzimwe dzacho hatina ruzivo kunyanya kuti ndozvipi zvikanyatsoitika. Kumbira kuti sekuru ati wapapatsanuri kuti pakadai kana tichiri kunyerwa toti apo tapanzwa. Zvakanaka vazukuru vangu. Ndiri kutaura kumashure uku kumadziteteguru edu tichirarama kune mazwi emhepo yakanga iri mukati memusha. Imi munoti madhimoni handiti? Dzimodzi mhepo idzimiso. Zvakanaka. Mhepo iyi ndichikurukura mazukuru kuuya kwayakaita mukati memhuri yakaita semhepo yengozi. Ngozi handinoiziva. Pakataurwa nhau iyi ichinzi inofanira kugadziriswa kana kuitwa asi ine matsipikirwo yayakaitwa nevakaitsipika kupi kumashure. Yesu sekurarama vataona sei nhau iyi yaita sei yapera handiti makwanzwisisa. Inde payakadzoka ine musha wainenge yakananga asi muridzi wemusha akaita uchenjeri hwekutanga kugezerera mhepo iyi kune vamwe achiikurisa mumhuri yake. Sezvo ndomunga matanga kuda kunonobuda mhepo ipi iyoyo yekuti mhuri iite marombe vasaite chinhu cheupenyu hwakanaka. Asi mafambiro akaita hana kufamba achida kugadzirisa mweya uye achiziva kuti Ngozi yadzoka yatakanga tichimbonzwa nezvayo asi kwayakaitika takanga tisiko asi hurukuro dzakanga dziripo mukati memusha wedu wakatsipika haina kuripo asi kunenge kuri kuvharwa nekutsipikwa kukubatwa kwemakona namakwenzu. Takati isu takazvitiza takaenda kuchitendero takati hatina imwe mhepo inozouya kuzotinetsa sekuti tinenge takachengetwa. Saka takaramba tichitera gwara ripi asi mbeu yakadyarwa kumashure haifiririre. Chinoparara mapfupa muzukuru nekuoma kweropa. Si mweya wako unoramba uripo kuroti unoenda kumawirira, unoenda kuchamhembe, unoenda kumaodzanyemba, unoenda marutivi ose uchifamba asi unosvika chete pamunenge muri. Asi hondo iyi yadzoka matsipikirwa yaakazoda kuitwa nekurasirirwa nauyu akaibatira makona kuroti akafamba kunonobata pamwe paakabata achida kugadzirisa hwake upenyu nemhuri yani. Saka akutisevenzesa mhepo iyeye kusunga upenyu neruraramo kumhuri dzani dzevamwe. Asi ndichitaura manzwa ndotaura aya muzukuru takanga takatohanda tese takachena kudai nejira jena iyi. Iri jira iri muzukuru wakafa takakufuka vanhu vanokuti uri mutsvene ndavaona kuchena kwemucheka wawakafuka wakabva kuponda munhu une ropa mumaoko takakufukidza mucheka uyu vanhu vanotaura kuti mutendi uyu musiye akadaro haana chitadzo nemunhu. Zviri muropa rako nezviri mukati mekurarama kweupenyu wako ndozvakashata. Mucheka unofita chose kuroti makaufananidza munoona muri murugare tose tiri wachena
tisina chatinacho mukurarama, asi muri kufananidza jira ramunaro, hamusi kufananidzana mwoyo yenyu. Zvichiroti nhau iri mukati mekurarama kwenyu muzukuru, imi moga kuifambira kwamaita uko hamukunde kuipedza muri moga. Ndiri mukudzwa nhau yandotaura, ndairi kuda kusvika pane muridzi wakazotanga kugezerera nekusairira, asina kurangana kuti imi hondo iye iri kunzi yadzoka, isusu ese manzwiro atakambozviita kare, asi makawerenga mamwaka makore munoona akawanda kuti muzozvitenda kuti hondo iye yadzoka ndiyo iye zveshuwa yakunetsa, zvogona kutadza zvinokutorerai mwaka zvakare kuti zvikumbofamba sei kana kuti zvakambofamba sei, asi hamuna kuziva kuti kurongedzwa kwayakaitwa kwanga kuri kutsipikwa kuti imbomira zvayakanga ichiita, yakanga isina kuripwa kana kuparatsanurwa mamuri kuti ibve mamuri, inenge yakangozorodzwa. Murupanzwisisa ere parutsanangurwa? Ya, tiri kupanzwa. Hondo iyi makamboinzwawo? Kungongoti chete kuti sekutaura kwaita tete guru zvikaitwa nevakuru. Saka hadhuze iyeyo nyakusaira kune vamwe ndiari kuiziva zvakanyanya. Saka tachitokumbira kuti idzoke kuna iye akusaira kune vamwe, togara pasi. Kana kuti kuigadzirisa yoita sei? Yogadziriswa. Kana ichida kuripwa yoita sei? Yoripwa. Noti mushonga wongozi nedzimwe nguva tikanzwa wakuru achiti kuripwa, ndoti ngozi ite sei? Ipere. Zvakanaka vazukuru vangu, harina rakashata seurukuro idzodzo dzakadaro, semazwa ariko. Ndisaka manzwa ndati mauya moga kovamwe, inhau yandenda kuti titaure, takakuti iwe ndione chisveru uripo unozvidairira kuti zvishuwa apa ndakazopafambisa negwara iri nekuti ndanga ndasangana nezvizvi, asi takataura usipo takupomera. Handiti tinenge takupuma kukupomera sekuti chinhu chatisina kuona wakabata mumaoko mako, asi kana wakuchitenda uchichitaurirwa uripo wakagara padare saizvozvo, zvinoita kuti nhau ifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Ya, kungoti sezvesiteti rovadiki kako kuna anenge akakukurira, kana ukamupira zvichemo zvachozvo dambudziko rinenge riripo, anongoti tichaita hapana kana chiri nombobuda baba. Zvakanaka muzukuru wangu. Unoziva sikireti? Hongu. Inoitwa nevanongani? Nomunhu wani. Zvakanaka. Makava vaviri vatatu haisisiri sikireti. Handiti kurota ane nhau dzake dzaanenge asingade kuti dzinozofumuka neimwe nzira. Mune pamuri kuda kuziva, kana kuti ari kutoti muri kupa ziva asi kwezva kuti tiende kuda kuenda kunonoti zvinonotaurika uko nenhau kuti nhau idzi munenge makatsinzwa chii kare kumashure. Andiwa panzwisisa. Saka hapa bvume ipapo. Kakawanda chazvo tichingotaura nyaya tichivapira semukuru ndiye akatikurira. Varipo vaviri but hapana kana action inombotova, hakuna kana chinotombofamba. Kana mazwa angu yandataura vayanzwa muzukuru, ndakati jira iri rinofita munhu wose. Makafananidza jira musina kutarisana mwoyo yenyu, munoonana mose kuti muri vatsvene, asi utsvene hwacho kusina. Kuno vanobatawo madhanga ndewekuseri, asi mberi kwenyu akaratidza jira. Ndo ramunenge muchifananidza, usingafananidze mwoyo wake. Ndisaka manzwa ndataura ndakati mauya moga, mumwe nemumwe anofanira kuva achizvidairira mupanda wake, mafambiro ake nemaitiro ake. Ari kuita kuti wapwere ava vatambure nhasi mumusha muve mune makuva, ngori nenzira dzasingadzwisisi kuti zvikumbofamba sei. Chokwadi. Ndapatinoenda tichibatsiridzwa kana takataurirwa nawe mhepo iyi, kana vakataura nawe makona kuti aiwa kune chikwambo, aiwa kune gona, zviriko asi zviri kuda kuitwa sei? Chinodiwa kuparadza hondo idzi kuti ruraramo rwedu rwuende mberi. Hurukuro dzatiri kutaura idzi vazukuru kudzitaura mobva vadziziva, sero toziva kuti ngana ndiye anaro gona. Kana wakasvika kumba kwako uchadii? Anouya kutokuroya uchizviziva kuti ari kutondiziva uyu, anokuroyera izvozvo, ndahuna chavakwanisa kuita. Saka hondo yenyu inofanira kusungwa
dare renyu ropeterwa vazukuru mubatsiridzwa nyaya iyi yombodzorerwa pairi kubva kuti izofamba zvakanaka mberi. Zvinoita kuti wapwere wose ava vari kutambudzika vadzoke vauye kumusha nenda kuti nhau dzinenge dzaenzaniswa. Munhu mumwe nemumwe wotakura mhaka dzake. Zvoita kuti dare redu rinoita kuti nhau dzedu dzifambe zvakanaka. Mumusha hamuna kumira zvakanaka. Mumusha hamuna kumira zvakanaka. Ndamakati makamira zvakanaka. Imi mose muri watendewo raiti zvikwambo zviri kubva kupi ndezvevatorwa. Nedzimwe nguva dzacho zvezvakutaurwa kuti muzuva chinhu chinotirwadzei kwaunze iyeyu ndiyakaromba ndiyakatsvaga but iwe kutozvitambudzikirawo kutsvagawo chiraramo. Nawe samanyanga. Sekuru zvinorwadza. Nzo. Chi. Tatambudzika. Ndinoda kuti mhaka dziende pane muridzi wadzo nekuti ndine vandaona vamwe vachipumhwa asi vasina zvavanazvo. Vamwe vacho vari kushandiswa. Pane nhaka dzisina kana maturo dzatinenge tichirwira mukurarama asi tichitambudza vapwera. Mumakona netumakwenzi toibatwa vanhu vachiita kuti tuoneke zvinhu zvifambe. Iko kunamata kwacho kunotoda chiremerera futi. Topanonetsaka ipapo kuti chirudzii. Imi vakomana imi musaite kutamba imimi. Tinoda kuti hurukuro dzangu dzifambe zvakanaka sekuuya kwamaita ndisunungure wapwera. Tinotenda baba. Mukagona kudarisa kuti zvingafana. Saka ndiri kutaura nawe kuti ndinoda kuti tizoungana nedzimwe mhuri dzisiko. Vana vevafi vana venyu. Vari kutambura. Vana vevafi vana venyu. Vanofana kudzoka kwamuri. Usiri kuti kana waenda vari mumatunhu kwavari uko. Utaura kuti mwana baba kwe wakaenda ndoko vanotakurana nemhepo. Waya ndiwo vatori nezvinhu zvavanazvo. Saka patinofana kuchena ngaticheneswe, patinofana kusvipiswa ngatisvipiswe, asi tizarurirwe nzira inoita kuti nzira yedu ifambe. Tinotenda. Muzukuru, hanzi agezera pazambuko asudza kuonerwa. Hapanzi gogogoinda uri pazambuko. Ndotaura zvauri. Ndizvozvo. Ndando zvawauya kunonopemba kana kunonotsvaka kuti nzira yedu itiitire zvakanaka. Musha menyu makafumuka vazukuru. Ashwata tetange marombe kitange zviwani zvisina kana kutokwana. Zoti kana kari taiti ukabata kana ukaripo kaita. Kana wakatadza kuremewa panzi baba wenyu ndakusha kusana goda turu. Anzvani. Unodzona bobobo. Sekuru pane pamataura kuti ngatiungane tiite sekuti tigadzire nyaya idzi. Kudzidza kweisusu vanogona kutoungana pangosa sota wani munhu. Vamwe vese havagoni kuti havatoda. Kozi kana kuri kuti kuchibatwa mushonga ndo vakatobata vacho. Saka kuti tiwaunganidza ndi simbero ratina azibudi. Asi kuti vamwe wana asara pamwe apa nekuti vatakwaza kuwabata ndo vamwe totogona tokwana dzinzi. Zvakanaka muzukuru wangu. Munoungana. Simaunganira munoita parufu. Kuti ndo patosangana. Munoungana. Handiti mauya kuno. Ngati dzimwe mhaka dzinenge dzisiri dzenyu. Ini ndokubata ine dzenyu. Ava vane dzavo tovabata nedzani? Nedzavo. Mumwe nemumwe anenge ane mhaka yake asi munhu anofanira kuzvinzwira. Tikubatei muromo sekuru. Azukuru nofunga vari kutaura kuti zvakaoma kuti tiungane, hongu tinoungana parufu. Asi saizvozvizvi mubvunzo wavo unofunga uri kuti ivo vacho vanoziva kuti pane zvavakaita havabvume kuti vabatane nevamwe vagosvika kana mudare rino. Zvakanaka. Ndo patikuisa hurukuro ndakati aiwa vazukuru sekuuya kwamaita nemukudare. Ndichaita kuti wauye kuno ndichavashedza ndine mashevedzero yangu andinoita sekutsika kwawaita kuno kudare tinobva tavhara nhau
semaitiro ikiro adzinoita. Imi wazukuru muri watenda asi muchifamba munonzi mune chinhu chinokuteerai chinoziva zvose zvamuri kuronga netsanangudzo dzamunopiwa kana kuvaprofita. Saka mitoro yenyu isikafaniri. Chaizvo Chokwadi. chaizvo kuitika. Chaizvo izvo. Ndo mazuva anotaurira. Saka mazuva angu ndoda kutanga ndavhara chiringiriro ichocho chaanokuonai nacho nezvamunoronga kuti zviparare nepazvinopararira. Tinotenda. Iye anotaura kuti girazi remweya mutsvene. Mungadaro mune matibatsi. Ndaitofunga kuti munguva chatokundika kuya kuno nenyaya yekuti panganenge atotona Kudhara. Yaanotaura kuti hamuna zvamunoita muri mumaoko mangu ndairi girazi remweya mutsvene. Hongu. Ndo zvaanenge aita. Ndatozvitemba kuti hakuna n'anga yandisingazivi kana kuMozambique. Zvokuti shuwa unoona kana ukaenda mumaprofita vatsanangudza but chinobuda hapana. Makabatirwa gwenzu rekarondora vazukuru kuti pose pauri unenge wakateerwa une ziso rinenge richikuona zvose zvaunenge uchiita. Anoziva chawaronga nhasi nechaunoda kuita mangwana nemaparadziro yaanofanira kuva achichiita. Anoziva izvozvo. Ndesaka maona ndaseka vazukuru ndekuti hurukuro dzangu dziri kuti uye kutsika mukati medare sehurukuro dzose dzichidzi dzapera kunonopeterwa. Iye anga achidziziva kuti dzapeterwa hurukuro dzadai. Alright, vari kuda kudai so saka rega ndidai. Anogara ari mberi kurova kuti mhiko maita mazaya netsono mataira paradzano ndiro dzevakaputsira pasi hoko marovera muchatogutsiwa pamusha asi chiri kubuda hapana. Zvatambura Ndowedzera kuti uomoita wese kubva ipapo. zvakanaka. Kurova kuti unenge waonekwa kufamba nezvaunenge uchironga. Dare rati munosunungurwa wazukuru ndandoda kuti ivo wauye pano asi ndiri kudzima mwenje wavo. Kana ndabvara chiringiriro kurova kuti zvamaakuronga zvaakufamba. Ndavakada kuzvitarisa muzukuru wakamboona kuti anofamba parima neanofamba muchiedza anoona mumwe ndiani. Anenge ari murima anokwanisa kuona ari pachiedza. Asi ari pachiedza akwanise kuona ari parima. Kurova kuti imi munenge makabatidzirwa mwenje weupenyu zvose zvamunenge muchiita munenge muchironga. Pamunonzi muri kuteerwa makacheuka shure munoita makamboona. Asi ani kukuteerai anenge achikuonai. Kurova kuti muri kurwa nehondo iri parima imi muri pachiedza. Hakuna chamunokwanisa kuita kana kuronga chinenge chichibuda kuenda mberi sekuti akaipa anenge achichiona. Sure. Vanzwa mazwai. Tatopanga. Saka nhau iripo ndeyekudzima ipapo paanoona tose tofamba murima. Tinonoere kana tabatana mberi. Tinotenda. Zvinoita kuti nhau yedu ifambe zvakanaka. Tinotenda. Asi makaramba muchiumbirwa zambuko renyu wazukuru muri pachena saizvozvi. Ndopazambuko kama. Ungape dambudziko munhu kuti auya kuzokuona uchishamba pazambuko iwe ndiwe wauya kuzoshamba pazambuko. Aiwa. Pamugwagwa. Zvakanaka muzukuru wangu. Saka chivayo chinoitwa kuti nhau dzedu dziite zvakanaka zvekuchemwa nawakwere zvidzokedzane neupenyu hufambe. Mijambwa yava nayo ava iparadzwe. Vanosuwawo dzimba dzichirarama mabasa aite kuti zvinhu zvifambe. Vasawa marombe. Bonzi mune majaha mumusha akadai movapa hurombe hwekuti vasawa nechavanoita mukurarama kweupenyu. Munenge muchiitei? Aiwa izvo. Kana dzinzi racho rinokura here? Vangongodzi ndimu kabata vabereki. Ndimu kabata vabereki. Iwo hauna chaukabata. Zvokuti uchatange rombe kane wana wakabereka. Zvakanaka vazukuru vangu. Ndesaka manzwa ndati ndikuda vabenyu varipo. Ndini ndichakuchenesai, ndini ndichakusvipidzai. Ngati mumwe nemumwe anobatwa netwani. Netwake. Asi mhiko yati muchataurira imhiko yekuti muchazarurira wapwere wenyu ava muchireverera bhodhoro rangu pano resvingaro hoko. Ndoda kukusungai nekubatei mese murudzi rwenyu. Muchaita chinhu chimwe chete. Chete munoti chimwe chete asi musingakwanise kuchiita. Apa muchachiita. Ndichakuti nhai ndini tokusunganidzai. Muuya mukati medare ndokupangurirai nhaka yeupenyu kuti vana ava vararame zvakaita sei? Zvakanaka. Hatiti pachikolokolo ndimunoti inoroverwa pachinyiro. Ndatenda zvangu wazukuru wangu. Ndaida kubvunzawo sekuru vataura nepavamara kutaura. Imi mune zvimwe zvamuda kubvunzira? Makasununguka kutaura nasekuru. Ameno ipapapo sekuru muri mudzinza redu mumu. Ndoziziva kuti munhu paanoita zvinhu zvake anoita anoita ari wani.
ati mukufamba kwatikita isusu tikubata itu saka izwa kamuzukuru wangu ndapanzwa pauda kubvunza ipapo ndapakurukura ndati ndiri kuda kuti vanhu vose vaungane ndine vanhu vangu vandinoda kubata nakuti munhu wangu ndati mumwe nemumwe ndichamubata nemhosva dzake handiti ndizvo kurova kuti ndine vanhu vangu vandaona ndakune bhora rekusairirana handiti makaziva munhu mumwe chete handiti munoti iyei ndiyai kuroiwa ndiva munenge muchinongedzana makarohwa nevari kumashure munenge muchingoti iyeyo ndandi ari pamberi saka ndikuda vanhu vangu ndisaka ndati ndikuda vanhu vese ndapane zviri kuitika mumusha zvisina kuita zvakanaka handiti wapanzwisisa pamwe uri kutoziva vashoma kwakatopiwawo newana makabatwa zvinhu zvakashata saka ndikuda kuti kana ndaakutaura mhaka munhu achizvibvumira mhaka dzani ndaimi munogona kudzitendera ndandimi muri kurwadziwa nemanzwiro amunenge muchizviita but iye muridzi achidziramba asi kana achinge adziramba nyuchi dzakabuda pamba pako mukoko uri pamba ndewani zvakanaka zvinoita kuti tisunungurwe tifambe zvakanaka ndikuda kusvika pamunhu akabata mweya wemumusha menyu mhepo yaende itaura iyai mweya wengozi wegona romusha uyu handiti tichiparadza hondo dzese dzipi idzodzo saka matambudziko edu aya mamwe wese aya anosunungurwa navanava ndowacho watiri kuda ndisaka ndati mauya muri washoma chero ndakabatsira imimi munosunungurwa imimi asi muri ivi pamwe pari kubva matambudziko apo vanoramba futi vane mhepo idzodzo vanoramba vane matambudziko eyayo kuroti vanenge vasina kuchena kuti musha wese ugone kugara pasi nhau yenyu ifambe zvakanaka hatiti wapanzwisisa nhau yenyu iyo zukuru iyi kumagumo kwayo ichirondedzerwa nemashungurudzirwa amunoita vana vashandisa vachirarwa nezvikwambo nekuti yakafumuka iyi munozotonyara nayo kumaungana kwamambo dzinza rese nemakona aya maitikirwa zvakaita izvi yakashata nhau yandi kutaura iyi saka inoda kugadziriswa kuti vapwera vazorerukirwa mangwana kurarama kuinde kuti kuende mberi zvokuti dambudziko hombe nderokuti sevapweri vamutaura sekuru nesuwo futi tine mabasa atinoitwa semugodi kuita sebhati unoti ukabata nhengisoka unotombaona sembo yobva yangoti dzindedzi umodza wakaenda kumweya hamai manje gore rinotopera dzamara kutoona kutondoti hei Ando nyaya chinje chataurwa nyaya mushonga unokuchitera ndonokutigara uchitaura mushonga ukutera kana mwameni kanyi kana nokumba zvese saka unobva toshaira kuti saka mhuri yacho ndoichengeta sei ndinorarama sei nemhuri yandinayo ende zvaizvi zvakuita kawesi bozi zvakaita mudare wakuru wacho wakaya nevanhu 9 neng'anga umwe wacho anga asingabvenga nechidrezi chose pamba mudara ine ndisipo kana kundifonera kana kufonera ndungu kusvika na 10 dzeusiku pamba kana voda kuronga zvinhu zvavo vaibuda enda kuongera kana kushedza vachisumuka ini ndiri pachienda katare kaoko ini ndiri muzofamba ipapo pari nhasi izvi zvinhu zanesa kusunga kuti nti asi kufamba nawo kana kumweni kwacho taurwa ngesaka kamuzukuru wanzwa ndataura ndakati ndinoda kubata vanhu nemhaka dzako atiti munhu ega ega anobatwa nemhaka dzake wanzwa pandataura kudaro ndeitaurei ndeida kusvika panguva yekukuudza kuti iwewe pari kuzodzoka shoko rekutaurwa kunzi iwewe ndiwe uri kutambudza vana ndiwe une zvinhu uroyi hwako huri kubva papi andi wapanzwisisa topanza ndopendeda kudzoka kuti uzosvika kuziva kuti iwewe upa wakuzonzi iwewe ndiwe une zvinhu iwe uchiti handina chandakabatawo namaoko angu chandoziva saka zvinhu zvacho zviripi zvakabva kupi ndikuda kudzoka pari kuuya kupfekedzwa bhachi riri kuzonzi nderako handiti wapanzwisisa ndapanza musau uri pamba pako ndewani musau unenge uri pamba pako unenge uri wako unenge uri wako zvakanaka
ko miko yemushonga yakajekerwa pamba pako ndeyani? Inenge iri yavo noti ndionenge ukaisa miko. Zvakanaka. Ndiri kudzoka pandiri kuuya muzukuru wangu kuti uroyi hwako huri kubva papi. Handiti? Unosumuka iwewe kana kuti iwe ufamba kuenda kunonodyara mushonga pamba pemwana wako. Vanhu vakaona mushonga uri pamba pake uyo vanoti ndevani? Ndovake pauri pa. Ndandiye muridzi wavo enese. Handiti? Saka wakajarirwa zvakashata zvakaipa pamba zvichigara ipapo. Watapudzirwawo zvawatapudzirwa kuti zvirarame zviri pamba pako, zvakabva kunonovhima uko zvakaruma wana wako, zvichidzoka pamba mwana paanofamba anonzi pamusha penyu pane chikwambo chiripo. Ndo mazuva avanosangana naye. Wodzoka zvakare wotaura kuti tiri kunzi mimi ndimi makasunga upenyu hwedu, nekuti timbofambai mumbonzwawo zvatiri kunzwa. Iwe unobva wazvishairira kuti chikwambo ichi ndakachibata papi. Wobva wazunza maoko ako opuputa semarambiro aunenge uchiita kuti handina chandinoziva kudaro. Handiti? Asi mhuri dzichisangana nemazwi akaita sei? Akadaro. Saka ndinodzoka kuti uzive kuti wako huroipa huri kuuya ndepapi. Wakapfa wakasiya mukadzi nemhuri, munin'ina wako achitarisa mhuri iyoyo pamwe nezvawakasiya. Unonzi akasiyirwa chii nemukoma wake? Akasiya mabasa akaipa iye. Asiyirwa nhaka. Saka nhau iripo muzukuru ndeyekuti ramba chakashata chanzi chiri pamusoro pemusha wako. Chiparadzwe musha wako uchenurwe. Mhepo nezvimwe zvemabasa akashata zvopiwa varidzi wazvo, mhuri yorarama zvakanaka. Papo. Handiti wapanzwisisa? Ndakupanza. Ndisaka wanzi zvikupanza zvakuti zvokutaura sekuruka ndizvo chaizvo zvikiitika. Zvikutonzi inini ndindikaita sei? Pamba pangu ndo pari kuchengetedzwa zviri. Kuti pamusha pako ipapo mhepo iripo inoda kuparadzwa. Ndizvozvo. Nenhau kuti ndo pandataura nhau kuti chakadyarwa pamusha chakashata. Miko yakadyarwa pamusha yakashata. Vakaisirwa zvakaipa. Kana ndanondobata makwenzi nezvakashata uko, ndotakurana nemweya yevafi, ndopinda muruvanzi rwako, ndosvika ndogezerera mumusha mako, ndosiya mweya yevafi. Kana yakutenderera mumusha mako nemhuri ichishandiswa vanonzi iwe une mbombo chikwambo chaunacho. Chaizvo zvamukutaura sekuru ndozvinotaura. Kana vanonzi une dendera, una rupamba, une chikwambo chinorara nevana vako sikana. Wowatadzisa kuita musha nekuita ruraramo. Hondo iyi yadzoka sei mumaoko mako? Ndisaka wanzwa ndati mumwe nemumwe toda kumubata nemhaka yake. Kana riri bhegi rawatakuriswa risiri rako, kana muridzi waro aripo, tomunzwa kuti iwewe ndiwe wakauya nebhegi wakazoripa ushu. Kuti rizonzi rina uyu nhasi, uyu haasiri akasumuka kutsvaka zvinhu izvi, asi wakamutapudzira nenzira dzaakashandisa dzacho. Zvinoita kuti nhau yenyu ichene. Ndachatoda kubatsira kuti vana ava vasunungurwe. Ndizvozvo. Asi ndati rwara rwakashata runotaurwa pamusha wako ita kuti pagadzirisike muzukuru. Handiti? Ndizvo zvatiri kuda sekuru. Kuti vana vararame zvakanaka. Ndizvo zvatiri kuda. Ndo nhau iripo mukati medare rangu. Tinotenda. Toita kuti zvifambe zviende mberi. Tinotenda. Apa handisati ndakukupa mhaka kuti chakadyarwa pamba pako ndechako, asi ndiri kuti ndechako, asi handisati ndakukupa mhaka nenhau kuti mawira achakaita neakakupa. Handiti? Kana achinge apo ndakuchikupa mhaka dzangu zvakanaka. Toona muzukuru pawakaona nhau idzi dzadai, uchifamba wanzwa kuti ndoba zvakadai, newakadai kuti zvinhu zvifambe zvogonde gwara rakaita sei? Rakanaka. Asi wakanonokera nhau iyi kusvika isvike papi? Apa. Tichiita kuti nhau iyi ifambe negwara rakaita sei? Rakanaka. Toparadza hondo yamira pakati pedu. Toita kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka tichienda mberi. Vane mabasa avo makukutu ndinavo mukati medare. Ndiri kuvada kuti vauye pano nemakakatidzaro yavo yavasingatendi kuti kune matare madzitegura. Handiti? Ndoda kuti azotuka ari pano padare rangu. Ayo vanotenda kuenda ari ega, ari hwani. Haatendi kuenda nevamwe tikaita sefamily. Ari hwani pandake. Kune nyaya inenge isingadi kunzi ibude. Ndisaka wanzwa ndabvunza mubvunzo wekuti secret munoiziva here? Secret inoitwa nevanhu vangani?
wakaona auya kufara achisekerera kwamuri apedza kuita secret yake naaita iye ari oga nepfindipfindi yake. Ayo sekerera vanogona zvavo. Saka ndo mazuva ariko muchabatsiridzwa rushambo ruri purumuke mamuri mobatirwa gwenzo ramunochareverera sekutaura kwaita dare rinoita kuti tiungane kumusha tuma mhepo ichapuripuri ichatiunganidza nhau yedu ibude zvakanaka. Asi mazuva ari pakati pezvipfuwa zvenyu ndinoda kuti mutaure. Imi ana baba muchataura, asi mhuri ndinoda kuti itaurewo zviri pakati pechipfuwa chavo. Mumwe anoti ngaaguniwa awire pasi, mumwe anoti paawa papa ngaafiretu, mumwe anoti aiwa hade afamba achidzomina kurova kuti tine zvatinenge takatarisa. Asi tiri kurwadziwa, vane pfindipfindi yekurwadziwa, anotaura zvakashinga nenhau yekuti anenge achida kuti zvinhu zvifambe vanhu vaone. Asi iri kurwadziwa angona kutaura achidzoka kumashure nenhau yekuti haasati ane chiri kumuita sei chiri kumurwadza. Saka ndinoda kuti mutaure zviri pakati pechipfuwa zvenyu ndokupetererai nhau dzenyu dzofamba zvakanaka. Mubatsiridzika nhau yenyu tosvika nayo kumagumo nekuti ndiri kukuda vamwe venyu. Makachena imi cheko vamwe. Aiwa, hapana zvinenge zvafamba. Vanenge vakutonyangidzira isisi kuti tisi tikaita sei futi nokuti vanenge vatoona kuti zvatiri kubata zviri kuita sei zvakubuda. Saka vanenge vatoti isisi takabata mushonga tokotasa vamwe kuvanhu. Zvakanaka ndinofanira kusunungurwa ipapo nekudzimirwawo mwenjewo. Zvinoita kuti chamunopiwa ringava dombo nemupostori rinozokubatsirai munoona kushanda kwaro. Chiri sekuru vataura zvavanga vachitaura nezvematambudziko amuri kusangana nawo mumusha menyu. Zvimwe zvezvimwe zvisati zvataurwa nasekuru zviri kuitika mumusha menyu imimi zvakusumudzai takazvibatanidza nezvataurwa muno ndezvipi muchiraramo chenyu mese semhuri? Chii chiri kuitika? Wani kuno kushaya ukambeta wakashaya mashure mumashare wakaita hadina kunzwisakana marwarire achaya wakaita aya nakumboyanzisa kuti chingawo chirwere chamwari ipapo. Munhu mumwe chete. Munhu mumwe chete akashaya. Kana iko kufa kwamudhara kwababa wedu chaiko tikazongodzwa kuti baba waita sei washaya. Washayira kuno kuhara kuti ataoti baba izvinozobatika wazoda uchitaurira wanabi yako. Hapana, kuzofoni yonguya kuti baba washaya. Wakabva kuno kwachingoti tichamboenda kunoona asi wairwarawo but siri serious aitofamba. But handi makore api? 2002. Saka pakafa baba kwakazotera munin'ina kwakuseta hanzvadzi kwakazoya hanzvadzi futi kwazoya mwana zvokuti akafiro kachimajika padhuze nepadhuze. Ndechekuti asekuru vacho vari vapenya ndii hakuna kana muzukuru kana mwana akafa vana vaiso kasiya vakwana sazviri right. But wazongofa sekuru vacho zvakatanga kudai so vanhu vatanga kufa kungembewa mhanye kudai so unachipinzira mota vanhu vachipinzira mota zoti atenga mota. Saka maporofita anotaura kuti mona mota iyo musoro wanhingi mota iyo musoro wanhingi ende chiri chokwadi so ndizvo zvichiitika panguva yacho. Zvadaro vakuru vacho ava vanogona kuziva kuti arongai zvamuri kuronge koga inasi kuya iko avakangoronga vanobva vanzi mazvorongeremazvomhosva futi asi ndio ambope mishene kuti rongai zvamemaronga tizvozvo tiri vanhu vamwe chete. Zvadaro kwacho pakaitika nhamo kwahamanyire kuuya alright vanoti kana pakahwariwa ndakarwara nini serious ndiri kumbeda ndiri vachingoya kundoona ziyati mangwana ndenda kutooneka mochivo chakapima kuti munhu apora akunodesa kuti munhu apora isati ratonyura vanhu vaya kuseni otozoti usiku saka chazira tisumuke zvokuti zotsvaga Mukoma Sly chekuti mazare rufu panapa takadai so kudai so ndakungotaura kwaenda kwezi ndati ndona mafa manje komosacho ndii ende tikazvidzwa zadaro kuzoti shuwa zapadhuze because kana uchitoka baba nokaenda kubhindiro chende unzoti ndona wafa mai wote nginoenda kushinga unza ndona mai wafa unoenda kumati mana ngomana ana nguwa akatona nebike akangoti handira kunzvisa ndakuna kuti ameno zvarongoita angodona zvo atoni mavanga kungatoporo mai nebike zvinakana nazo saka unozoona kuti ndo zvimwe zverufu izvo mazvitanangura zvimwewo zvakamirawo sei vanasikana vakomana kumabasa kunetsa zvakamira sei kurura kwaona vasikana vacho kuri kunetsa nokuti akaenda akaita musha uko
anogona kuzotodzoka futi pamba akuto magari anenge akita ikoko vacho kana kuti ndizvo kushandiswa here sekutaura kwaita sekuri kuti kune zviri kuitika zvokuti atobva tosiya musha wacho uye kugara pamba. Semwana wangu inini anowana tingangoti anowana 4 akasiyana muupenyu hwairarama aitongouya kumba chingomba chikafu zvese ndichipa akazosvika ega pakusiya chi kuti chandi kuti ndikaroorwa yacho chii akandisindi ndikamutora asi iye wega ndikuona kuti zvese yako yaidhingira akabva auya pamba angoitawo mabasa akachiendiwa kurukowa achita sei achitiitira mhuri yake. Saka tinonge tazonzwa manje zvakutaurika kutoti aiwe ndiano zvinhu akushandisa chi mwanasikana wake. Kwamakamboenda imimi muchifambira nyaya yakafanana iyoyi vaidi kuti vazvipedza kumaprofita sezvataura sekuru ndozvekutoitika uchitobva unosvinosangana zvinhu zvokuti tikaenderwa mberi zveshuwa sekutaura kwaita sekuru zvokuti tiri patageti hakuna kana chipenyu taitombotorima wakafoja ndikatomboirima zvemakore but tikatombosvika seya ndikapedzera kurima tikatombonetsana woti yaimbiwa anoita zvefoja unomirira varimi wayo vakati tikati koifoja iyi ndiudze chazviyazvo chakaipa foja zoti wakanditi nini taura chokwadi tisingati kunyepera baba foja nyika naka singaiti munombofambawo here kumwe yakata kunhengerekini zvokuti ipapo ndakapererwa zvokuti ipapo ndikatomboshaya mabhenu ndikaziya wana zvanguva zvese zvimwe zvezvongotambudzikira zvokuti vanotenga foja wakagara pawakaunganira mabheri ange ega zvokuma 40 minutes asi vanongofamba vachidza vachidhengina but pangu ipapo kumira pawakaita nzvimbo nguva yakataura ipapo zvikandiomera zvokuti ndikatoshaya kuti chii ndopandikazinda kunayo kanza iwe pano mweya utsvina kutendera panenge yako tikati saka imi mamumiriro tomboti kutengwa papo akazondidzengwa chiti aiyo kuno kuauction ndezvanga chinzi ndezvemacontract taedza kukumirira saka apa kana zvinhu zveauction hapana mamiriro atinokwanisa kukuitira zvokuti pakandiomera zvokuti ndikatonyatsoona kuti hakuna kwandiri kuenda pa kwemi vakomana vechidiki ava ndana baba nditi ukamwanya ukamira sei baba ndana baba imimiwo matambudziko amuri kusangana nawo sevakomana ndeapi kusadi wangu nini tikangoti zvinonesa kuoma kwazvaita zvinhu zvamamanja ndi zvaoma wakati ndinonawo gore kapera ukaya nevanhu vakaenda kumboku vanga uripo 9 rume 9 usiku mupatsi 9 kubva pauya pachiva kumabasa kweduko handingasonzvisa kuti tokushanda but hakunakuita mabasa hatita zvokupinda pasongoti chidadai sokunga but kundinazonzvisa kuti zvinhu zvanasa zvataita zvaoma kana ukaenda kumakurufina ngonzva kuti ingwani makashenya noenzwa kwaimba kwenyuko nokuti zvinopera sei saka undombozangu pia munamata yacho but hakuna chikumboshanda vasati vauya mamwe matambudziko amambosangana anga ari ini ndaitomboita problem yekudzimwa nemusoro kurwadziwa nemusoro iyo kuti kana uchikondai kutodzoka uchitonzwa ukusaidhu tsinge kusaidhu inituti ta zvezvi ndozvandakasangana nazo muupenyu zvokuti ndozvakazoda ndizotendeuka boza avana mataroma isenda posto ndizosiya roma inoita posto ndekuti ndakanoti handikunei kundizambuko rangu but zvadaro usiku nguva dzokurara dzedzi ndaitoota zvekuvhumuka zvezvi urotomuka zvoti pane zvandaitoona usiku wacho ndozvimwe zvokuti ndinogona kutsanangura ndakasangana nazo muupenyu. Alright. Wechidiki wekumotobike zvizvi kunetsa zvizhinji ndozvekutaura wakuru tingangoti kubva gore tingangoti rege titangire kumashure ndizvokugona chikoro chaizvo ndaitoziva zvekuprimary uko zvakazotanga kudzikira ndinenge ndandaa grade 3 ndakamhawa masikati machena mukirasi nechibhedhi kumusana zvinhu zvewaiti kana zvatonyorwa papeji rewaiti so handinyatso zvino masango andobuda musodzi nguva zhinji handakana kuzowerenga zvakangodzidzisiwa kumberi uko ndakazara zvibata pazvatovhara kuti ndizowerenga kuti zvinozozombouya musoro kana kuti handitogona kuwerenga nokuda kwemaziso tati kurei gore raperero wauya iwo Mudare tikitaura zvedonezira wauya
wakandisvira ndakamisa motorbike paside pavhuranda. Zvanzi mududu ndowani wakanaka unogona ukaraida here chichiwachibvunza mubvunzo ndichiwapindura. Ipapo ndakati ndike shamwari yangu ndatokakumbiro kushamwari yangu. Kubva ipapo mari chaicho kuti ibate maoko mangu haizi kubata. Ndakapfuga munonzi wakanzi zvoni wakachenjera hawadi kutoti tofambawo nemotorbike kana bhasikoro chairo chairo kana mota chaiko kudhiraivha mota chaiko chaiko hawatoshuwira hawatodi izvozvozvo. Inini kutonzi mari yandakabata iyoyo zvakatovharana ndichabata imwe mari handitombofanira kubata imwe mari. Gore irori ritange ndakaita problem yekuvaiwa ndakatanga kuvaiwa munomu ndakanguvaiwa pande kwenya bari paita zvironda paita maronda ndakazongobatsirwa nemuso zvikapera tatofambe ndopa ndakazodonha nemotorbike ndakangoona zvinhu zvisinganzwisise ngerima kuya pamberi pangu ndichinzvenga kudaiwo ndakwakangata ngemasaisai so panangwirikanga ndakangotakwa ndichirasiwo bike richendowo patatongoti kukwara kwandakaita kusiko kukwara kwandaitarisira kuti ndaifanira kwanda angofira ipapo nokutyoka kana kuri kutyoka yangorongo kuti ndaingopetiwa kwete kukunzi munhu anotambarara. Sekuru vati vanokubatsirai takatangoti tinatsobuda problem yekuti unogona kurota dzimwe nguva nemudzimai yekurarwa iriko futi inoitika neproblem yemusoro unogona kutorota une mudzimai handiti utozongoona chero kana kungosangana nemunhu kuti munhu anenge akanaka zvaitika zvondisandarora kuri kuhope zvaitika zvondisandarora izvo toshauti kozvambova unogona kuzongoona uchingopatika so kuti haina hanzi kuita zvononondotoda kumberi kuti kozvafamba sei uchifamba unenge uchitoudziwa utonzi iwe wakanzi wafanira kurora. Saka izvezvi nemudzimai pane matambudziko futi mamwe auri kuwana? Hapana, asi unongonzi handifanira kubata mwana, handifanira kugara nemukadzi. Saka izvi manengo yakadini nemudzimai? Tinongo refu stiringi ndakatora guru nari. Akasati ane 3 months. Alright. Aiwa parikudziva tatangoti mungu asi kuna baba uko baba vachitiwa kunenge rapa baba hapo mukadzi zvotaura asi pakukura kwavo handii vanhu vazhinji vakakura navo vamwe vacho vanototo kwaona so vanototi akomana zvakaoma pozi munhu aishandira ibanda pazvinhu zvake akatombototenga motikari achishanda papurazi yamukoma wacho wapi iwawo vakatadza kuwirana akatomutanisana nenyaya kuti vakaguma kuti atengere motikari ichibva papurazi pavo. So kuti kubva ipapo ndopakatanga kuita rombe akatotizwa mukadzi akaenda. So ndipo panguita chinge chimunhu chisina kana direction. Kutosvika 10 years usina namukadzi. Dzopfuura. Atosiwa ma12 to 15 years panongo. Aiwa pakanaka tanga tichida kungotiwo zviziva kuti ichokwadi mune matambudziko kwamabva nyaya yataura sekuru mainzwa sekuru vati vakuda kubata mhepo iri kuita sei iri kukudzimaidza mumusha imomo anoti mune mamwe mashoko ekuwedzera here kuna sekuru vasati vavhara dare. Ndaida kubvunza ndamudza sekuru vachitaura kuti pane nyaya yengozi ipapo ndinonyatsopa kuti kune ngozi yanga iriko kumashuro ndinonyatsonzwa matangire yakaita ni mubvunzo asekuru kuchizukuru chenyu zvakanaka muzukuru wangu mazwa andataura ndati ndisandati ndiri kuda vamwe wacho handiti vawepo ndakunoronda ndinoda kutaura apa ine wanoiziva kuno wakaita yekunzwa wasina kuinzwisisa kuti yakafamba sei saka havagone kundipindura ndisakaona kuti ava vakomana vaviri ava handina kuvabvunza ndazvinhu zvacho havakwanise kundipindura asi mukuru wavo nyaya ndoda kutaura panapa anoiziva handivamanzwisisa kana vachingowauya ndo vane makwara ekuti kana ndakuvabvunza vachipindura nhau iyi mafambisiro azvinenge zvichiitwa kuti zvifambe zvakanaka ndowachava vane nzira yekufamba kwezvinhu zvenyu kuti zvaakufambiswa sei
nenda kuti tinenge takuzwa kuti apa takupaparadza negwara iri shamari, apa takupaita so, apa takupaita so, kuti ava vachiita zvakaita sei zvakanaka. Mawambo emhepo iyoyo munoyanzwa, ndakeko yanzwa akaitoiziwa kukuzopera kwayo mhepo iyoyo yengozi, kubata kuripo, kozoita ngozi iripo zvekare. Mazwa aripo ndo mazwa atinoda kuti agone kupatsanurwa. Ndisaka ndati ndakuchida wese ndaava wakwanise kuita nyaya inozodiwa kuti iitwe kuti hondo iyi ipere. Ndahondo iyi kuitsipika kuivhara asi kwete kuipedza inozobuda. Chibage wakachisa pasi chiri chimwe chete chinogara mazuva, unoona chatungira chabuda kubva mumachakaiswa makawanzika chinobuda kunze. Ndo zvinoita ngozi. Makaifambira kuitsipika kuivhara isina kugadziriswa negwara rayo inozobuda chete. Chokwadi. Munogona kuivhara imimi morarama zvakanaka vazukuru. Asi vapwere ava vamuri kubara, vana vavari kubara kumashure havazorarama zvakanaka nekuda kwechiitiko ichochi. Chinozotoremerana nababa vacho kusvika kwamuri mimana sekuru vacho, sekuti munenge musingazivi kuti nhau yakatangira papi. Saka ipopo pakutoda kuti mimi sekuru motibatsira kana noti sekuti vatamboita kuye kuti vakuru vakati mushonga wengozi kuita sei kuiripa, kuti sekuru muripo pakuzotibatsira nokuti ziva kuti ingatipike sei kuti zvibva zvazopera zvachose, kwete kuti izotera generation isina zvainoziva. Zvakanaka. Nauya ndotaura ikukutu. Tinoda kuti tigone kubatsiridzai kuti ifambe zvakanaka. Patiri kuparadza hondo iyi ndichipatsanura mweya uyu zvawakaita, tinoita kuti ugone kugadziriswa. Mukutsipika zvinhu munobuda zvinhu zvakashata nezvakanaka muzukuru. Munobuda zvakawanda. Ndopaunozonzwa mumwe achinzi akaonekwa achigezera pamaradzano asina kupfeka. Anenge achitsipika hondo. Ndopaunozonzwa mumwe kuti akauya akazoita chimina chekuvata nemwana wake sikana. Ane nyaya yaanenge achigadzira. Si nyaya iyi ndipo pawanzwa ndichiti secret inoitwa nevanhu vangani. Nenda wekuti handiriwanzwa ndichiti nyaya yenyu iyi mukubatwa kwazvo ichida kurongedzwa mhepo iyi yengozi iri kubvunzwa nemupwere uyu. Pakaitwa zvakawanda. Andowakwanzwisisa? Pakaitwa zvakawanda. Saka zvinoda akagara achizvidairira nhau dzipi tichichenurana kana kufambira nekuti makwara edu aite zvakanaka, vapwere vararame ubuno zvakaita sei zvakanaka. Munhu akanonotora chikwambo ndechedzinza achisi chemunhu mumwe chete, sekuti chichadaro pamudzinza chichatambudza mumwe nemumwe murudzi, saka chinotodeketererwa nemutupo wedu choiswa mumusha. Saka akabata chaakabata ingozi inenge ichida tese. Ndairi mumusha medu handitowakwadzwisisa. Saka tichada kuti nhau idzodzo dzigadzirisike negwara radzo sekutaurwa kwazvaitwa nedare vasikuru vangu. Waraisa kuti pane nawe takuzobvunza bozi atida kuti ndasonzwisisa. Pane nyaya yetsvimbo inogara kutaura mudzinza netsvimbo Mira ndamuzukuru waenda kubereka. Pandataura nawe madziteteguru paipaiwa panzwa. Pandati ndanga ndichitaura nemadziteteguru emumusha menyu, but vane nyaya yavanditaurira. Handiti ndine kwavanditaurira tiri pawanzwa ndichiti ndiri kutanga kutsvaga nawo kubva kuvakuru wenyu kuna kuti kumadziteteguru kumapfupa kune wakaenda. Handiti kuna kuti ndine nyaya yendeitaura nemweya yevafi vomumusha menyu. Ndisaka ndati vakomana ava ngavauye vese, ndandiri kuda kutaura nyaya iyi pamberi pavo sekuti vane imwe nhau yavanenge vachiziva marongedzerwo azvo nemafambisirwo azvakaitwa. Asi nhau iyi inenge yaakuramba ichitaurwa ichinzi ine munhu akaipfumbata ndeakapfumbata pfuma yemumusha menyu. Andi ndomaudzirwo amunoita muchinzi gona repfuma. Saka ndinoda kuti ndizive kuti gona repfuma zvarakauya mumusha pazvisirwa zviya zvokuti wakasirwa nemadziteteguru rakazopanduka sei kuzoita reropa.
Wazova nenyaya yangu kurova kuti nopane tsvimbo iya munonzwa ichinzi tsvimbo yazomira wazoita sei wazoita dende handiti patsvimbo ipapo ndopane mazwi iyayo uri kutaura ndopane dare iri randokutakurira ndokurukura iri muzukuru nenhau yekuti ubatwa hune kwahwakatangira. Saka tinokutangira kumawambo kwazvo kuti tisvike patasvika nhasi zvinoita kuti nzira yedu kana taakuchiita inoita zvakanaka. Ndesaka wandinzwa ndichiti anoti ndine ziso remweya achizvitemba risiri ziso remweya nenhau yekuti mune shawi remadziteteguru emumusha menyu vakanga vachiona zvekurarama kwemadziteteguru edu kubva kare zvichireva kuti svikiro rakanga riri mumushamani medu ndokwakanonotorwa tsvimbo nezvizimba zvakanonoteketererwa rakavagona rashandurwa richinonosenzeswa. Ndisaka anoti ndine ziso remweya mutsvene wamwa. Munoenda kupi imimi wazukuru imimi muchirondwa handindiwo mudzimu wemusha menyu ukana urumba kwangu ndenge ndichikuonaika zvese zvamunoda kuita. Waona pane nyaya yangu. Saka ndine pandisiri kuda kukufukurirai kawazukuru ndenge ndichimuziva imomo kumusiya ndamurongedza saizvozvi ndenge ndichipaziva kuti pandaa kukurukura izvezvi apa ndepapi ndamira pamutunhu upi. Ndisaka wanzwa ndataura nawo esikireti pai kurova kuti ndine zvandaona zvakakura zviri mumusha menyu zvinonzi zvakavanzika asi zvine gwara razvo rinoita kuti zvibude pachena. Wayanzwa mazwani wapanzwa pane tsvimbo pai waona kuti nhau yacho iri kutangira kure kuti tizosvika ipapo. Rakanaka muzukuru wangu. Ndiakabata pfuma ndakona remusha ranga riri reutano reutongi rakanga risiri rekupindukirana rakazopinda mumaoko rakasvipa kubva rasvipiswa. Saka kwamunonzwa munonzi ndaona zvichida reumba rumwe neretso netsvimbo zvine zvazvotaura uomba rumwe wakanga usiri wekuvhimana zvatoita zvitichiparadzana kana kuvhima tsuro wakanga uri ushawi hwepfuma titiibata mumaoko medu tirarame zvakanaka. Ndokukurukura kunoita manzwi nedare riripo pamusoro pekurarama kwenyu. Majekero here wazuri tajekero ndibwezai maoko kuna tetezi soki tinotenda vanozokurongerai handitizvo munozorongerwa kuti munoita sei kuti dare rapera.